Yeah, man. Tikumbare kumambare Plaza to come. As another tour and open and I want to come stay free. Why is it? Sanadonga to Sugapa, Mungu Penya, Takatarsana and clash with 21 cup clash, Ndirikuda. Why is it? Khonangale. What's going on inside here? Chicken beat comes through. When I mean, one of the commandant who say to Magatiza or the Chichi. When I don't want to go to Kama see save video, shake, I want to say Mango. So I don't mean them packing. They don't think to pan out still packing on them good Raga Parababu. I'm going to see. On auto of you, Kumbakuni Mot, in a sort of motor in your name. You could give Ndiyigadzirise and I eat them as soon as you know. To the ear, Gumba. The motor has to sit down. Today I got the Ndiyigadzirise out of the meeting. I don't feel about sporting off and go. Come on, never Pera class you come on 21 December. In Zangu. Yeah. And skiribidi zangu skiribidi heads urati dhaisuda rangu zviri mumusoro mangu kugomba kuchafio wangu manya munhu aurambi Brian waudze kuti kona anotyora fine vuna mukoma saka anochowa munhu akasauya kudhanze mukoma kuti kunonoka padate kuti ashowo kumba ikoko sezvataurwa naKhonangale hanzi musi wa 21 December naKhonangale handisi kuda mota nyowani ndarachipasi ndoda kuti Mbida aise yake yekudhara iyo yekudhara iyoyo ada kuimaintain ndida iyo yekudhara iyoyo chaakatengesa staka nefenda iyoyo haisina fenda da kuidzosera fenda atisangane kugomba oyo